Papa Isabel, dzimwe dzenyaya dziri kupisa dzamakabatira kaZimbabwe ni chete chinozunguza ndechipi? Patri, mandiremedza. Yes. Kune varume vakanetsana munzvimbo yekuChegutu. Mushure mekuti wana aroora ndikuti mukadzi wake nevana vaviri. Achibva azonetsana nenyaya kuti anzwa kuti mukadzi wake ane munhu ari kudanana naye. Ane chikomba. Vari mukati mekudaro, mukadzi apanga chiri pamiri namba 3 mwana achibva atozvarwa. Murume umwe achikomba chikabvuma chokwadi nedanana naye, but aisandiudza chokwadi. Svikanoda kuenda kuma-DNA test. Zimbabwe vese varipo tu varume vakafambidzana kuenda kuma-DNA test. But zvakanobuda ikoko, asi musakangano ndine update yepamasvingo ya businessman. Yes. Wokutadza kusvika kumba kwake. Kuti chii chakuitika. Pane zviri kuitika. Pana kumira mushe. Baba Isabel. Ndine nyaya yekugokwe kunonzi kwaChifi neMangwe, kugawa kwaSabhuku Gwada. Yevakomana vari kunetsa nemabhemba. Ndine nyaya yekuuzumba yemukomana aishandira pane imwe maini kuGoromonzi. Akabvaudza vewo amabhosi ake kuti vedu we, kana masvika kubasa mukaona ndisipo, ndaenda kurufu amai vangu vashaika. Asi pakazotevera vamwe ikoko, amai vemunhu vakawanikwa vari mugadheni vachitorimira muriwo. Vachada kusvisa nyaya pachimuti, vachada kubata bhozhongoro, anobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe munodibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ipapo pane chimuti. Wagona kitaniko tindo tendai masenu mucheke mukuru. Baba Isabel is ready kuchipfapfaidza mati kudini chiya cha landlady. Ichino masofa panzi. Okay, chimbobate makadare, makachipedza. Landlady akatora mukadzi, akatorera Roja murume. Yange iri couple. Okay. Apo mukadzi aigara kumusha, murume wachigare pamba. Pana landlady wakafirwa nemurume. Pane maroja anokwenda kuita 6. So vakatanga chimbotamba draft, svika uchasinga rumboona bhora, kunosvika usiku, vaitozongoonekwa zvava kutobuda mumba imomo vachienda kupi. Mukadzi akazouya manje kubva kumusha. Haana kuda kudzokera. Zvakazoitika mukadzi auya pamba Zimbabwe. Overspill. Overspill Epperton Park, Epworth. Ku landlady uyu ane imba ku Overspill ku Epperton akura sei? 65. Ku mamuna Roger 37 years. Okay. Apo patori neaudio yakatozobatwa ichibuda mufoni zvikanzizwe vabuda vaenda out kuti wanzwa sei gogola. Tsika mwana tsika uri kuseka nyore katinzwa kuti Baba Isabel vakati batireko muchirongwa bhoshongora segment part 1. Rikiti vu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu paka mapindira papi Papa Isabel Epworth Epperton Park. Akutenga kuti Harare Epworth Epperton Park Overspill. Yes, chiri kuti tani chaku Epperton Park. Inzwai muri yeZimbabwe. Ndofana kudzikama kuita unuka. Yes. Kutaura nyaya hobe. And ndiri kuona ka Boss Black Sam pa Jupes pa Helensville arachipata kuti bvi. Pa kuno kwanga chikomplena. Suka dzibona ulikanganisa basa. Sorry Black Sam. Sorry boss wangu. Sorry batai pasa pa Jupes baba. Pana patakumboita basa. Tosanganisa mabasa yedu, muchibva nei koko, tichibva nei kunoku, tobva tasanganisa zobva zvabuda. Inzwai Zimbabwe. Pane murume ane makore 30 anogara nemukadzi wake. Akaroora vaine mwana. 10 years she will be for. Ndokubva vaona pekuroja muguta reEpworth kuOverspill. Mati murume akura sei? 37 years. Ane mudzimai wake nemwana mumwe chete. 1. Okay. Murume uyu akawana pekuroja pamba kuEpworth. Pamba pevamwe mai vakafirwawo nemurume. Asi vane pamba pavo pane maroja anokwana kuita iwo mangani. Maroja ari pamba apa anokwana kuita iwo matanhatu. 6 maroja. Okay. Uyezve vane tax shop. Kuri vati amai vanotondwawo. Pachabhadhira maroja 6 plus tax shop, mari dzinenge dzichipinda. Inzwai Zimbabwe nyaya yakaitika. Roja iri
mukadzi wake anga asikagare kuno kuHarare, ane kwaigara achiita zvekuuya oita maminetsi oita mazuva obva adzokera. Mukadzi asvika apa haana kuda kudzokera paakauya akangoramba aripo. Okay. Akanga aripo, so mazuva ekutanga aitoshedzwa nemutupo, chera une zvakakwana here, Masivanda zvakamira sei. Mazuva ekutanga vachiziva kuti anoita hake nguva shoma obva adzokera. Mukadzi akaramba aripo, landlady vakabva vati iwo roonai kuti zvakakwana zvese, magetsi aripo here, nekuti ndoda kumbobuda. Kana ndabuda inini ndichadzoka dausiya zvinhu zvakaita sei zvakarongeka. Landlady vakabva vati zuva iroro ndiri kubuda, ndiri kuenda kumusha, saka musare zvakanaka. Landlady vakabuda kuseni. Roger kumanheruwo rikati inini panapa zviri kuitika panapa ndezvekuti ndoda kumbobuda ndimboenda kupi, ndimbonotsvaga mari, bhozi zviri kuitika panapa zviri kuita sei, zvinokudaka because ndokuda kumbobuda ndimboona kuti pane zvandingatsvagawo. Okay. Zuva rakabuda landlady, ndo zuva rakabuda chi, rakabuda Roger murume achibva abuda murume uyu. Murume anga asina foni, achibva ati kumukadzi ndoda kuenda nefoni yako, ndichazenge ndichifonawo kuvanhu vanoita sei, vanogara panapa ndichitaura newe, kwandiri kuenda iwe unenge usingaziva nende ndinawo, chindipa foni. Mukadzi achibva tora foni yake ndikuseta ndikuisa kurekodi zvokuti makosi anopinda zvese zvasetwa. Ndofunga mudhara panyaya dzefoni mukadzi ari kumberi. Okay. Ndobva yasetwa foni, ndobva murume aenda murume ndikunoita mazuva akataka kudzoka pamba kumapasi 10 dzekuseni. Landlady ndo vakasvika kumaseni, vachibva vasvika pamba, vachisvika pamba vakatoti vasikana makazvita sei nemagesi, ndipei mari dzemagesi yese. Ndokutoenda kumba murumu yemuRoger uya nemukadzi wake. Baba varipo here, mutipowo mari yechi, mutipowo mari yenhingi yemagetsi anditika. So vachibva vaita sei, baba havapo. Ndobva vaenda kune mamwe maRoger, ndokubva vaita sei, vatopiwa mari. Mamwe maRoger achibva atonzi kana kuri kuti izvo mari ikwa muRoger vasipo vaya, mukadzi wake atoti tisu ari kumirira baba vaite sei, vadzoke. Saka hazvina basa, tobva tamirira. Baba vachibva vazosvika manheru musimu chete iwowo. Baba akatosvika achitoti ko muchembera ndira kumbovaona varipo, zvikanzi aiwa varipo, vanga vachitokubvunzai panyaya dzemari yemagetsi. Mangwana makuseni vatorara, mangwana makuseni mukadzi achibva atora foni yake kwakuchienda kuya, ada kunzwa kuti murume kwaakaenda pakudayira makosi nezvese zvakamira sei. Kwakunonzwa ini ndadzikira pakati, iwo chiuya pakati, tiri kuenda kwakati, tozofamba so tozodai so. Vari kutofonerana namuchembere ndekuva vakatonorara kwese nezvese. Ende vabva ikoko vakudzoka chinzi iwo uchitanga kuenda, ini chanotanga kusvika kumba, but muchembere vakutobvunza kuti munenge muchingotitorasana magogo haufa. Murume achitopindira achiti no, ndanga ndakarasikirwa, inini handifungi kuti ndichaona kumwe kurarama mupenyu kwakadarika uku. Apo zviri kuita sei, zviri kurekodwa, zvinopinda mufoni yemukadzi. Zimbabwe mukadzi anzwa zvinhu izvi, ane zvimaredhiyo zviri koka zvimaspika izvi zvinokonekta pabluetooth. Mamwe maRoger ese aripo, mukadzi kwakukonekta bluetooth, ndobva aisa akonekta pamba panomboteererwa chimuti, ndobva akonekta ipapo, ndokutanga kurira. Vanhu vese pamba vachinzwa, landlady vakateerera vachinzwa. Airidza chii? Airidza mavoices achibuda paspika pamba. Zviri sei, burukirai pakati. Mainhinga vana kuzeera kuti wafamba sei. Aiwa, kana wafamba zviri raitika, ona inini ndanga ndichidhisturbwa, mukadzi wako hachadi kudzokera kumba,
haiwa achadzokera mhani chiwa towati zvikanzi kana ndokusaka ndazoti ngatimbobuda nokuti ndinosvika rini because ndakanajaira kuti zuva rega rega tinenge tiri tese unouya kuzoraramba mangu mukadzi wako achade kudzokera zviri kutaurwa ndirika zvikanzi arega tozotana tasvika right vapedza zvavaita vaakudzoka zvakare masvika kumba here ndakuchitevera ndichisvikawo kumba here chisvikawo kumba mukadzi ndatomona aripo ndatobvunza zvebhaizi kuti magetsi haufa alright akutobvunza kuti haufa rondi rinonge rakanaka sei munenge muchingotitirana magogoka haufawa haipapo ndo pari kupisa munhu wese ipapo murume azosvika pamba yaplayiwa magogo achibva zvivariramba mawo murume ari kubvunzwa kwamaindinyepera imimi ndakasvika panapa ndichinzwa kuti imi maipinda mairara mumba umu ende maitamba draft namai ava kusvika kuma1 kuma2 motozoonekwa muchibuda kumakuseni makutoenda panze murume achibva ati no nenyaya idzodzo inini ndakuenda hangu kunotsvaga basa handingagari panapa ndakumboenda hangu kupi ndakumboenda hangu kumazowe ndonotsvaga mari kumakomba okay murume ndikubuda panze akawachirwa zvese ndobva atobuda panze abuda panze akuda kusvika kugedhi ndikuti cheu ari kuona hapana munhu ndiyeverere muteni malandlord ndobva apinda imomo zuva rechi3 akane umwe munhu akatomuona dhoo ravhurika ndobva apasaine kuti handisi kuzikanwa ndiri pano musandimorose okay saka zuva rechi3 mukadzi ari kubva toilet murume arida kutoendawo mahwekwe ati ko muri pano ko makadzokera apo nguva yacho machi ndiyotire munhu akatorova katotika kashoti trouse kabhurugwa kekuti ndikangoratidza kuti munhu ari kutobva kurara ko muri panapa zvikanzi murume haana kuzonyara ndobva toenda kunopinda mani malandlord akutoswera arimo masikati 1 day 2 days arimo imomo achitogara imomo haachatupi mukadzi kana mari yechikafu vaita 3 days varimo imomo handiti mumba mundovimba kuti murume uyu angasisabhadhariswe rent nenyaya yekuti baba ipamba paita 3 days vamwe vari kubvunza kuti naimi zviri kufamba sei muchigara mumba umu murume uyu achigara umu zvikanzi hapana zvandozviita because ini ndiri mukadzi womurume uyu muno mandiri ndo makabhadharwa uyezve panoda chikafu chinobva kwaari chikafu muri kupiwa here handisi kupiwa chikafu landlady kwakutoenda kunonoka padhoo remukadzi wemurume ari mumba mavo kuti mainhengi ndaya kuzobvunza rendi mukadzi anovadaira achiti endai munobvunza kuna baba nhengi vari umomo mungawo here kuzobvunza rendi kwandiri inini baba vanobhadhara rendi mumba munomo vari mumba menyu zvikanzi ndizvandataura kana musingakwanisi kubhadhara rendi dai matsvaka kokugara mukadzi akati inini muno manditi sei handibve akauya neni muno ari mamuri imomo ende murume wangu asati andiudza zvekuita so mukadzi haana kutaura iye kuti inini ndatotsvaga imba pane kwandoda kuenda akangowadza kuti handibve muno time zvingoro zvakabva zvasvika mukadzi angatotsvaga imba zvasvika vakuda kubuditsa midziyo iri momo wadhropu yakuramba kubuda vakomana kunetseka kuti topasa dhoo here toita sei because hamino kupinda yakapinda but kuramba kubuda munozviziva vakawanda kuti vanoenda mudzimba vachida kunopinda pane imwe midziyo inombonamba kupinda but yakabuda imomo but yakuramba kubuda nenyaya yekuti akutyira imba yevaridzi because haimbove murume wake ndo halindoti pambapa right nenyaya yekuti ndakuenda handizozivi zvinoitika ndikaita sei ndikagumura imba kwakuchifamba kuenda mumba malandlord nalandlady baba nhengi ndiri kukumbirawo kuti ndikwanisewo mundibatsirewo pakubuditsa zvinhu pai mumba mangu murume ndiye akatouya kuzobatsira mukadzi wake kubuditsa dziyo mumba umo pakakuzvuka pese panga pasisina basa because anga achibatsira ndoshi ndipo baba sautaura kuno kwachita mukadzi akabva pamba murume uyu akutogara na landlady ndiye atove landlord mukadzi wake akaenda Epworth Overspill ndiri kukumbira vari kuziva nyaya iyi namba dziri dzewhatsapp platform munadzo kachimuti chiri pese ngatifambidzanei ndiani aunza nyaya pachimuti baba Isabel mukadzi abva ati ndine shungu dzakawanda mabhururu ndisvitsirewo nyaya iyi izvisi pandiri kugara handina ari kundipa chikafu ndiri kutozama ndichapedzisa nda kutopinda mumweya wetsvina yekuti ndikwanise kurarama nokuti pandakauya ndakauya ndichiti ndiri kuya kumurume but ndakugara ndega heish Zimbabwe motiregerawo ka WhatsApp platform yedu iri down sezvatakaita nezuro pazinasi hanzi takachibata chimuti kuti dzvi baba Isabel apa papa iko zvino zvimanjiba vanotoenda kumashops varipo 2 mukomana murume akapfeka ka short trouse kana vari pamba
vanoswera so vachitamba draft kwokubasa pane maroja ka plus tax shop zvekubasa aiwa sizokumhanya stereki Kanyemba na Bozho Epworth yatove gokwe part 2 mutsati mumashasha yese uye Oliver Mufandaedza na Manuele pa 07 ndinonzi tichaona shumba makwerere kobulawayo eCaudry Park le saka ari kureva kuti gokwe ndinoziva inokugeza ayo babesabyo kutaura chokwadi munoziva kuti gokwe inovhura hombe hayo gokwe inovhura hombe aiwa vanhu vanovhura hombe Kanyemba kwete gokwe inovhura hombe ii gokwe iri ndikubva kutaura ndosaka ati Epworth yatove anzi Epworth yatove gokwe part 2 kati ibranch yegokwe chepaki cho chaitaka kuti chando chese chipere nhasi landlady avo pane basa komukadzi kuzouya achibva aramba kudzokera ka nokuseta foni pamarekodzi asi anga atipirwa nyaya here ari kumusha landlady vakapandutsa murume wemunhu shuwa upenyu hautane kuchinja murume atova ka landlady apa anga ari Roger sedzai takudzwa mawire napanashe Gwenzi katatu takudzwa mawire takudza mawire takudza mawire panashe Gwenzi panashe Gwenzi panashe Gwenzi po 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 rikiti bvu anzi chawana mwanzako chapita mawa chiri kwaiwe murume uyo achazodzingwa sembwa ipapo ngaachenjere ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown Glendale ndomutsvaka mudzimai wangu anonzi Aliena Chirata nevagari vese vekwa Major Brown. Ndine imwe nyaya yakambotongwa ndiripo kune vamwe mambo kuchitaurwa nyaya yekunze mukadzingira mwana kumurume aenda nenzira yekudzingwa anodzoka zvakare nenzira yekudzingwa nzira yawashandisa uchitanga ndio nzira unoshandisa kana akauya achitiza murume wake chinomukonesa kutiza yewo chi Kanyemba na Bozho Epatoni ndakudeedza ikangani iwe na magogo itai muse Joshua Mazadza mukomana wechidhindo pa Borodeo pana Wishdoni nganganga akachibata chemuti baba Isabel baba aunza nyaya pachimuti ndiani hama dzemukadzi nemabhororo vakati kutora here mwana wedu kubva kumusha kodai akamurega zvake kuti usagari wauya kuno kwakuchaiti ndakaroora iko zvino zvemunhu akutakura hembe nengori kuita kunokumbira pekugara kuti ndichiwana mari kana vanonditumira mari chinova chinhu chokuti anogona ngopindwa nomwe mweya wese kundorarama sei ndodyei ndiani munhu anobatsira munhu mudhorobha zvikanzi naGeneral Kachepa kwaDonoro ko mukadzi uyu akamboudza hama dzake here pese paiona zvichiitika izvi akaudza hama dzake here hama dziripo dzakaudzwa dziri kuzviziva so iye mudzimai akarambana nemurume kana kuti murume akarambana nomudzimai kana kuti mudzimai akangobva nokuda kwekuti akabvunzwa nyaya yerent anga kutobvunza kuti inini ndorarama sei vanhu vanodanana ini ndini mutorwa pano okay pana pandakubvunzwa futi rent ndo vakanditorera murume wangu akapinda mba imomo but kuzobvunza rendi iyi vanenge vabva mba mumaripoto kureva kuti ndiri mutorwa anytime ndinogona kungokanganiswa murume uyu akadyiswa chokwadi Roger kuzoita kalandlady mukadzi uyu ngaafambire murume wake kuvabatsiri ndinonzi kuda kwashe Shayane wako weManchester City tiri kunoko kuchinoi baba Isabel chokwadi mukomakeni kuti akadyiswa kudyiswa chokuti ufa chaiko landlady akataura kuti ndakumbofamba make sure kuti zvinhu zvese zviri panzvimbo vachibva wabuda vane zvichemo zvavo gare mandudzo emagetsi edu akamira sei magetsi edu akamira zvakama vachibva vaenda zuva rabuda landlady ndo rabuda Roger and murume achibva akumbira kafoni yemudzimai akati handina foni kwandirenge ndiri apo yange ritikira kutaura nani because iye hana foni agara sina foni anotogara pamba pa iwo havafonera nechikonzero kungobuda murumu ndikupinda murumu okay mukadzi akati saka mukadzi anga kanotipirwa nekuudza kuti pane zviri kuitika ona vanhu vada kubuda kuti vese nhasi ndobvaisa foni yake pa record ndo makazobuda kuti wanzwa sei magogo pa bluetooth baba pfe mama ava
vane mhuri yavo yavanogara nayo pamba. Vane tori mhuri kusanganisa rimwe mwana tori kunze kwenyika. Aiwa, pane mwana akaroorwa ari munzvimbo yemuearth imomo. Plus vatori nomwe mwana ari kunze kwenyika. Kupamba apa. Pamba panogara zvavo vege nokudya mari dzavo. Vachifadaya nokutora marocha. Malandlord ndavatya kana vatora kavarume vevanhu havana kana tsitsi vanobva vatodyisa futi ende mukadzi uyo anenge aizviziva chete ndosaka akarega kudzokera kwaaigara kumusha. Ndimutsiroka murume wangu Admire Dzungu ndinonzi mai 2 paBeshnaf Bridge vakachibata chimuti. Vakadzi vane varume vese vanorwirana ava vanorwadziwa nezvinoitwa mumwe munhu. Vanenge vachitorwadziwa kuti mangwana zve anogona kungoitwa izvo ari wangu. Ende kwanzi vaitamba draft kusvika kuma 12 dzeusiku. Vari pai? Vari mumba malandlady. Okay. Bobo. Wabuda Bobo. Bobo baba. Take 2. Punishment. Amaiwe. Vamwe vachinzwa kuti muri kutambo draft. Apa landlady akabuda mabhobho tsoro dzese. Ichi chokupisa ichi. Ichi chiri kupisa ichi. Zero siramba dare paRoy. Kanyemba na Bozho kana mazogara kavakadzi hamuna kana zera navo. Murume uyu aiti akangwara manje akanyangira yaona sando dzose kune mudzimai nemiwo vana amai garai pamwe chete nevarume venyu honai vakatorwa kane malandlord dhuma nemurume atotorwa kana landlady varume musazodaro zvakaoma hazvo. Ndinonzi Elisha Chiramba Dare paRoy baba Isabel. Mai Elisha Chiramba Dare paRoy. Saka muri kuti murume pakaplewa ma voice notes pa speaker pa loud speaker pa road show pa obiva outside broadcasting agogo vachibva zvokira mumba anditika baba vachibva vati ndakuenda kupi zvairi nguva iyo yanga asipo but vachisvika ndobva vaudzwa zvese vakati ainini panapa uri kundipomera ndozva unondifungewo ndokupomera sei zvinhu zvausiri waitaura here nefoni iyi. Akati ndakuita sei ndakumbobuda vachibva kuti nyawa chisvika pagate ndikucheuka uri kuona kavhidhiyo kacho achicheuka vachibva kuti mumba malandlady apa ari kudzishugeta aita mazuva amaiwe yazakaoma ndakativuti akapinda asi mangwana kuchachemwa chete. Ndinonzi Shelton Isa kumutorashanga pa Farm weManchester United. Icho kwadi pane pandoda kugadzirisa pataura kungosimbisa zvakare. Murume uyu ari kufungidzira kuti akapinda achachema chete but inini achati achachema chete ari kufungidzira kuti akapinda but achabuda chete. Icho kwadi baba Isabel apa azvipere zvakanaka. Aiwa zvipere musha. Azvipere musha apa. Ende ndiye rakatanga futi kupinda imomo. Ndifunge. Kune umwe. Ndoverengere message iri pano. Ndoverenga. Kazhinji zaunotaura izi. Aiwa akana aina chokuita nemi. Alright so. Ora muzukuru. Brian Bandera. Kanyemba na Bozho rugare runouya watambura Roger ragarika ndinonzi Brian Bandera kumushumbi ward 17 vataparadza Messi paradza Messi vataparadza Messi runouya watambura warunouya watambura Discord chero daibu chero ndafadaya ndagarika izvo zvimuri kuti achachema but akatopinda ka iko kanonzichika simuka regai sokatsvaga kana muchitinzwa vekwaparadza Messi tiudzeni kasemuka kanonzi kudiyaka rugare rinouya watambura watochembera unotozofadaya zvako wakatanga uri kuchema apinde paepatori pake kostepa gwena zviri sei achisati chasvika kwenyu here ndiri kuona chichasvika ichi akanzi rugare here rugare ndirika regai tizokatsvaga zviri kubuda sweet vaizvigonera baba chero kwavariko kwandisi pakaipa newspaper Simon Chimbeto uchiriverenga zvako wakabhara foso wakagara pacheya kuyakadaka uri kugogwe pasi pebuti ndiri kudziona pfungwa dzenyu padziri Dedi Kanyemba nasekuru Bozho ava baba vekuEpworth vakadyiswa nefoshoro
ndinonzi Danny D taona kuno kuAmerica. Akomana. Ndakachibata chimuti kuti dzvi handichisiye ndinofa nacho. Gogo landlady vane moyo wakashata kuparadza imba yemunhu dai mukadzi uyo asina kubva akavasungisa. Ndinonzi Danny D taona kuAmerica. Hey. Zvinogona here? Anokwanisa here mudzimai uyu kuenda kunosungisa gogo ava? Amen. Murudo amuna kusungisana. Amen. Hana kuti hondoka maya. Vakakandwa shoko akadavira. Murume akabuda ega kubva mudhoo iri achipinda mudhoo iri. Yes. Adiwa Musamuzonde, adiwa irakirake, adiwa Musamuzonde, adiwa irakirake. Hey, saka muri Zimbabwe ka atizivi kuti zvingafambiswa sei asi ndo zviripo. Okay. Atizivi zvichazoya mangwana pati pari zvinozvi ndo zviripo. Regai tinzwa kuti wadiwa vateerere vanoti kudini kubudikidza neichi chepa Epworth. Aiwa chapedza masports. Kana muchazotsudzura dzimwe. Ona izvo zviri kuita. Zvikanzizve nemumwe anonzi Aniko mukomana wepanhingi anonzi Aniko mukomana uyu ashevedzera nyaya yekuti kwanzi izvo Epworth ya capital city yeGogwe. Pakungovhura hombe chete. Epworth yave capital city yeGogwe. Regai tichingamidze kamustudio. Baba Isabel. Tibazi padombo shava mvere chena. Fungai kuti message yakanzi kudini? Chendoza njoti inonaka. Tipei namba yemukadzi wokusiiwa uyo. Ndinonzi Tibazi padombo shava pamvere chena. Zvatanga. Mukadzi uyu asati arambwa ka. Avasati varambana. Vachiri vese nemurume. Pachine nyaya. Dzinoda kugadziriswa. Hapana gupurwa. Hapana kurambana. Pana akarwadziwa chete. Regai timbonzwa kamashoko kubva ku Edgar's Express pamwe chete neEconet tiri kudzoka manje. Kuna mwense muchangoti pata tiripo kapa National FM the whole nation on one session Kanyemba Bonzo na Washington Maremera aka Bozhongora BB Boys Wednesday 22 July 2026 machinzwa chepa Epperton Park Epworth. Okay. Boss Zebunyati na mai pashisha business center pariseko nasi. Anzi tiri mabosi zvedu parishefa Epworth na bosi Zebunyati avaseka. Kwanzi ndakangarosa city bills kuva rigadisa vashi driver. Unodona city bills. Chavundutsa nyika. Baba Isabel asi mudzimai uyu hongu akaudza hama dzake handitika hama dzemurume akadzodzera ndo mamiriro akaita zvinhu ndo parisatanzwe pamukoma kepi tichina mukana kuramba tichitaura navo vadi kunotaura nana tete vanoudza kuti ndo mamiriro akaita zvinhu hatichiri tese nakanyemba nabosho. Yes. Hama dzemurume dzita sei dzizizive. Saizvezvi munhu wese asati aziva kune hama yake ingorangarira ingomirira kunzwa shoko kuti ndere kwenyu. Papedza ichimwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura hamukaseko Aisha Barosapo chimuti wakabata kuti zve wamukaseko Caroline Chitsongo ori pachitsuko chimuti wakabata chiponya bonde chimuti wakabata hitai mutemba shamapoto Gribet Chumpaka wamukaseko Chege Masara Madambozi Sisiria Banda Bamkanda Bozo apa kuchaseko akabata chimuti Silas Motsi chimuti wakabata Baba Kimberly Kamoza Boss Ricky Rossi chimuti wakabata Baba Join Muridzi chimuti wakabata kuti zve wamukaseko Agogo Everyday Friday Boss Zvemunyati Boss Jasipa Juru wamukaseko Innocent Manyozo pamwechete na Piri Fumo Iguru pamwechete na Isaac Mungazi Gilbert Chumpaka pamwechete na General Shoren General Tundra Rumonga Gabon Viper Chitovu Simbidze Basa Amakenosta chimuti wakabata kuti paka mapindira papi Zimbabwe. Ndoda kupa update yepamasvingo. Okay. Ndakataura nyaya muri yeZimbabwe nezuro yekumasvingo yekuti kune vanhu vakaenda kumasvingo nemotokari yavo vachibva vaponzerwa nemota vari pamba pedyo nepamwe pamba motokari yanga ine vanhu vari kuenda kuita vana varume 3 nemukadzi mumwe chete. Pane jegi vaishandisa pamotokari yavo but jegi yairamba kusimuka kuti isimudze vheri ndo kubva paita mumwe chete akasvika pamba aida kunokumbira badza kana kuti matombo vakwanise kuchera pasi kana kusimudzira motokari yavo kuti vheri kwanise kuiswa. Vachisvika ipapo vakagamuchirwa nemukadzi anoratidza kuti ane makore 27 years uchienda kumberi asi mukadzi akagara pasi
mukadzi paakaona kuti kune munhu ari kuya kugedhe akazama kuda kumuchengura but nenyaya yekuti anorarama asingakwanisi kufamba makumbo ake asimuki akataka kugwesha nemakumbo ake achienda kumunhu uyo achibvanzi nemunhu mira ikoko regai ndisvike ndiri kwanisa kufamba zvikanzi no problem ndakazvijaira ndari nenguva yakareba ndichirarama sezvezvi zvikanzi tiri kukumbirawo badza kana zvitombo kana madhina ari apa tisimudze motikari yedu yaponja kugedhi kwenyu uko tingabatsirika nekuti hatisi kwanisa saispare tinaro but hatisi kwanisa kupinda zvikanzi alright regai ndiende ndinoudza vakuru vepano amai vangu munhu achibva famba zvakare kuenda kuimba akanomutsa mai vake asvika ipapo vakapiwa zvinhu izvi vakaenda kugedhi vachibva vadzoka kudaro asi asati aenda ikoko akapa mwana uyu mari achiti ndokumbira kuti ubatsirike pane zviri kuitika zvakamira sei zvikanzi alright vaenda kwekwe vachibva vabatsirika vachibva vashandisa zvinhu ndokuzodzoka vari vese vanhu vanga vari mumotokari kudzoka zvakare pamba apa mushure mekuti anga aenda ane zvaakaona mumashure mwana uyu ndokumubvunza anoti iye ndane nguva ndichirwara ende iwewe iko zvinozvi wakatanga urini zvika ndakatanga ndiri grade 5 asi iko zvinozvi ndane makore about 27 years ndichirarama ndakadai so alright iwewe wati wakuziva here murume zvikanzi murume ndinomuziva akabvunzwa kuti iwewe wakaziva sei murume mwana akatanga kuchema vakamusiyira $100 vachiti uzokwanisa kubatsirika but vari ipapo mai vacho vazoshevedzwa kunzi ndaikumbira kuti ndimbobatsirana nemwana uyu but pane zvakawanda ndiri kukumbira kuti tikwanise kufamba timboenda kuti tifamba tese kune motokari uko but ndinoziva kuti munotya nenyaya yekuti hamutezere but ndinoda kuti inini ndikwanise kushandisa nzira yokubereka munhu mwana wenyu uyu ndichitaura naye asi kana muchityika sezvo musikatizivi tine motokari mufunga kuti ndichatisa nemwana wenyu ndinokumbira mutsvage varume kana vamwe vanhu vanokwanisa kuenda kunomira pamotokari isu toda kumbofamba tichitaura nemwana uyu asi hatisi kuda kutaura naye tiri muyadhi toda kutaura tiri kunze kwayadhi vamwe vanhu vakatosvika vakanomira vakazembera dhoo remota akaberekwa achifamba naye kunosvika kunze uko vasvika kunze ikoko amai vanga vakamira nevamwe vanhu vamwe vakazembera dhoo remotokari paakaburuswa munhu uyu akabva atanga kufamba achienda kuna mai vake but airatidza kuti kufamba kuri kumunetsa makumbo ari kumujenjemera but upenyu hwake anga asisafambi apa ane 27 years apa akatanga kurwara ari grade 5 asi kurwara yake ndiyo kuti iye pachake akazodudzira mushure mekuti iye nguva yaakarwara zuva rakarwara baba vake vakapinda mumba vachida kumubata chibharo but havana kuzokwanisa kumubata but zuva iroro aenda kuchikoro ndopa akanodonha achibva tanga kurwara kusvikira manje asi akatozoziva murume paakabvunzwa kuti iwe unoziva murume unokwanisa here kuudza mai vako kuti iwewe murume uyu waunoziva ndiani nekuti haunombogara wabuda kunze akabva tanga kungochema asi zvakazobuda pachena kuti akabata munhu uyu ndiani ndibaba vacho munhu aitaura nemwana uyu akabva taura kuti amai hongu mwana uyu abatsirika tiri kukumbira tine biri richaita kunoma but kuna muzoya pabira asi ndiri kuona izvi zvekutaura kwatinoita nemwana uyu pano kune munhu ari kutotiona anogona kusvika manje panapa ari kurwadziwa nekuti taona sei ende motokari ichamhanyiswa kusvika tasvika pano but ndiri kukumbira weti meme mubve panapa anenge mobva maenda kumba asi kubatsira kwedu mwana uyu pane zvimwe zvinhu zvichaitika asi ndiri kukumbira kuti imimi muzouya patichaita bira tiri kuita bira redu asi bira titotora mukati menzvimbo yomasvingo kuti pachati wabika ndipapi mukati menzvimbo iyi vadaro vakuda kunobva paipe kungofamba vachisumudza motokari vakatozoona motokari ichisvika ipapo but vanga vatosiyirana manhamba nanamai ava but mukadzi wepamba anova ndiye mai mwana uyu akasvika achitorohwa nemurume uchinzi manga muchitei panapa nemwana wangu chii ko mwana uyu aita sei kuti azosvika pakufamba kudai so vanhu vakatotorwadziwa kutoti baba munoti asenge musiri kuratidza wani kufara kuti kana mwana nyaya kufamba iye anga achirarama maramiro anga achiita kusvikira baba vaita sei vadzokera but vadzokera baba pakuzodzoka kuda kusvika pamba baba kanga kuchema-chema kuti baba pangu apa chasvikike kuti asi baba pangu achigara kunze vachigara kunze kudaro ndo patakasiyira mhuri yezimbabwe vachinzi iwo vakurwara but vasikwanisa kusvika pamba hama dzakazoona baba ava vakara kuti vaendeswa kuchipatara ndo pakwanisa kungotera achiti muda kundiendesa kopi ndiri kukumbirawo mutsvage pamwe pokundiendesa kana mamwe marapirwo mukandiendesa kuchipatara ndinofa zvadaro kune hanzvadzi yavo yakura inoraramawo zvekuti vachakwanise kufamba inogara nevamwe vana nedzimwe hama dzavo vari mukati menzvimbo idzi ndo pavakati ivovo musandiendesa pamba mukandiendesa pamba pangu ndinofa ndobva vaendesawo pamba pehanzvadzi yavo mwanasikana anga achigara achichengeta mai ava akabva atiza pamba ipapo neveukama vakaramba kuti kudzimba dzedu hatinde nokuti tinoziva mumwe wedu pane zvakaitika paari matinofamba ngavaende kwatete ikoko nokuti tete vakura achikwanise kumudzinga vana vanga vachirarama vari kumba ikoko vachibva vateza vachirarama vari ikoko vachita matara avo mukomakebi vanonzi kana vakarara ivo vanotendererwa notombeva timwe tinodya hembe tuyatuya tudukuduku tinowanika mumba tuyatuya kana tinokwanisa kupinda muhembe tuchidya hembe ndotinotendera ipapo asi
vasingatauri kudaro vakakwanisa kutaura zvakati mashoko ekuti ndiri kukumbirawo musauraya tumbiwa iti dzimwe dzenguva mukatiuraya munenge matiuraya inini kuchibva kwanzi nevamwe amai imimi ndimi makaona kubva kutanga kwatika kurova mwana uyu kuti afambe pane zvakaitika ende muri munyika yachipopota achiti mwana uyu anga anani ende manga muchizviitirei ndiani munhu wachino zvikanzi nhamba tinadzo but nesu tatofanira kuti chi mwana wedu aita zvirirani zvikanzi akati anga ataura mashoko ekuti kana baba vasina kugutsikana uye zvine kurwara kwavari kuita kuti vakwanise kusvika pamba ngavauye kubirira tiri kuita nemwana ivo zuva rekuenda kubirira seti rasvika vachibva vatanga kurwara asi vakazofonera munhu uyu neveukama iye munhu wachakashedzera achiti aiwa ndiri kukumbira kuti vasvike kubikira kana vasvika kubira vachaita zvakanaka asi veukama vari kusvika vachiti marwariro ari kuita munhu anokwanisa here kuzosvika kupi kubira apo mota yakangomira kurodi makizi aya asi kuwanikwa asi vari kuti no problem apa madhoo ana kuvharwa vatonzi vamwe vana vafanira kundorara mumota vanhu vane hama dzavo nevana vavo vari kuramba kuti ndiani mwana anorara pai mumotokari imomo but baba ava vasi kugara pamba vari kugara kumba kwehanzvadzi yavo veukama vari kuenda ipapo vachingotara but nguva inenge vachitaura vachironga zvinhu izvi vanoona tumbe varichitenderera pavari ivo ende ivo vari kuramba vachiti musatiuraya dzimwe dzenguva mukatiuraya ini ndinobva ndafa saka tamirira musi wesatadhi kuti pavachaenda mukati mebira iri chii chichaitika vanosvika here nekurwara kwavari kuita musi wesatadhi ndo patisingazivi ipapo nekuti takatototsvaga mukati menzvimbo yachona iyoyo inonzi iro inonzi maringa street ndo kuchange kuri kunzi kwavari kuenda ikoko kwasviri kuitikwa zvinhu zvacho handizivi kuti kuchasvikwa here nezuva richasvika pavari here but iye paakafonirwa neukama nemukadzi wachakasiyirwa manhamba iye mukadzi ari kuendako ari kuvabikira kuita zvese asi makaramba kuti musandiisa pamba pangu mukandiisa pamba pangu ndinofa uyezve mukauraya tumbewa tamuno chitenderera tichimbosvika pandiriti ndinofa amenotingo tichityiri tumbewa tachona 10 minutes past 11 ndopafika nthawe pale manje regai katinzwe mashoko kubudikidza kane kambo kanotevera tiri kudzoka manje rambane murapata kachimuti National FM ko kanyumbo kamuri kubva kanchemauti makarima mupoto kuri kutsamura kwa Oriano 13 minutes past 11 mainzwa ka update yekumasvingo baba Isabel mati baba ava chiri kuvarwarisa vari kunzwei businessmen uyu hapana chambotarika kwanzi izvo vakangoonekwa vakarara vasina simba vachingakwanisi kudzinga kunyange nhunzi vachipinda nhunzi chimira muromo vakangorara ipapo but vachisumudzwa varatidza kuti vari kutembedzanwa kuratidza kuti munhu asina simba asi vakwanisa kungotaura kuti muda kundiendesa kupi musandiendesa kumba mukandiendesa kumba ndinofa kuchipatara wese katonzi musandiendesa kumba kwangu musandiendesa kuchipatara vachibva aiwa kumba vaida kuenda kumba chavairamba kuchipatara asi hama dzavo ndidzakaramba vachiti pamba pavo hatisvike kana mukamuendesa pamba pavo hatisvike vachibva vaendeswa kupi kumba kwehanzvadzi yavo hanzvadzi yavo yatokurawo zvakare yaichengetwa neumwe mwanasikana nowe mwana wevamwe veukama mwana iyeye akatozobva ipapo akati inini pavari handigare saka mukadzi wavo ndiyandi achivabikira vari ikoko mwana aigara ipapo haasi kuendapo vakamirira musi wesatadhi ya zvakaoma saka kuti zvakaitwa nemubatsiri ndizvo here zvapako kuti baba ava varware ende uyo akatofonerwa akati imimi uyai nawo nesatadhi ndakakuudzai kuti nini kuti vadzokere pamba ngavauye nesatadhi kurwara kwavari kuita ngavauye nesatadhi ndo pachabuda zvese ko ito tiri kuvatenderera ito ivo vakatoramba vega kana iye akaramba akati handira chandirotaura muri ikoko uyai nesatadhi ito tiri kutenderera uto tiri kutaurwa naivo havana zvakaita zvavari kutaura but vakwanisa kungoti musatiuraye dzimwe dzenguva mukatiuraya munenge mauraya inini saka vari kutobvuma kuti pane zvavakatobata ya baba Isabel hubaba hubaba ko kanyumbo kanchemera kuti hubaba kuri kutsamura kwa mukudza imukombe ja pressure the third generation pindana nedzakawanda vana baba vachiedzaka kufadza pamwe chete nekuchengeta mhuri dzavo asi yakazoiteka kuEpworth handizivi kuti hubaba hunobuda here apa vatikuonda kwemhuri ubaba aiwa hakana handinanga vanengwe mudzimai vakabva vaita vamwe futi ende watiwa kubaba because vatiwa nemusha no baba Isabel vatiwa nedzimba vakaroora mumwe mudzimai wechituka handiti kaurikugara nomumwe mudzimai wechitu asi vakabva kavasiya kukuduguchi mudzimai wokutanga vakasiya level yepasi vachibva palevel yepamusoro manje hapana kaubaba kapa hapana ubaba dai vakadaka kuita barika vaifanira kuita sei kuchengeta madzimai maviri zvakanaka yavo yes kuzoti kumasvingo amen 28 past 11 papa Isabel pane chimwe chiri kupisa here chamungadaka kutsudzura kumhuri yeZimbabwe ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura zvitika matimana wose enyika ino Zimbabwe paka gokwe
Chief Nemangwe Sabhuku Gwada. Kune nyaya iri kuitika muri yeZimbabwe kunzvimbo inonzi kwa Chief Nemangwe kwa Sabhuku Gwada kunonzi iko kugawa. Kune nyaya yekuti izvo kune vakomana vaviri vakasvika mukati menzvimbo iyi, vanga vari kumakorokoza vachibva vasvika mukati menzvimbo iyi, vachibva vasvika vachiti izvo baba vedu vakabirwa chibage, ndokubva vaenda kunotora umwe mwanakomana ari pamba pevamwe vanhu, vachibva vauya naye vakamusunga vakaenda naye kwa Sabhuku, asi vakomana ava vanenge vaine mapemba. Vachibva vaenda kwa Sabhuku, Sabhuku akati mutemo wedu haudaro, zvatinogona kuita izvo ndezvemapurisa. Mapurisa ndio vanoshanda basa iri. Nguva yavanga kabata mukomana uyu vari pamba paSabhuku, pakabva pasvika vamwe vakomana vakanga varipo vakati wandei, but one umwe wevakomana ava vari kuti ivo vari kuda kurikavha chibage chakabiwa kuvabereki vavo ivo vasipo, atori nemakore atiza mukati menzvimbo iyi, nemhaka yekuti paakaita mhosva dzake akabatwa nemapurisa akasiya varwisa mapurisa achibva atiza. So akaziva kuti nyaya yekuenda kumapurisa kana vakasvika ndirogona kunge ndiri mutsogoni kabatwa achibva vatiza. So kutaura kuno kwatita vakomana ava vari kutenderera mukati menzvimbo iyi vakabata mabhemba. So vanhu kuti kana vakangofamba pavanosangana navo vari kutya, asi nyaya yakaziviswa kumapurisa, asi ndokwanisa kutaura nemamwe mapurisa achizira kuti izvo titori pakati pekutsvaga tingaite sei vanhu vanofanira kuti vabatwe, but nzvimbo iyi haina kugadzikana, vakawanda vari kutya. Ndakwanisa kutaura naSabhuku akati hatitozivi zvokuita, asi dzimwe dzenguva pamba vanoonekwa, asi vanhu vari kuchema vachiti Sabhuku hatisi toita sei chikonzero patinosangana navo tiri kuona vakabata mabhemba. Saka nguva isati tinosangana navo vanhu vanobuda murodhi, vanhu vachitiza, vamwe vanonzi uri kunditiza toda kukuuraya here, havachanzwisisi nekuti zvavari kufamba vakabata chizombo kana kuti maweapons vari mukati menzvimbo. Wani wacho akatomborwisa mapurisa achibva atiza. Nzvimbo zviri kuitika izvi kuGokwe, yatinoti Gokwe South, kwa Chief Nemangwe kwa Sabhuku iwo Gwada. Right, vanhu ava vari kuwanikwa vari kufamba vakabata mabhemba vanhu vangani? Vanhu vaviri, mukoma nemunin'ina. Two chete. Ndivo vanhu vangatinetse. Ipapa handisi mukoma. Takwanisa here kubata mutauro wemapurisa weMidlands? Handiti ka? Ngatibate mutauro wemapurisa. Imimi mapurisa amakakwanisa kutaura nawo ndevapi? Kune bhesi riri padhuze kuti vari kuti vakaripota kumapurisa kupi kuGokwe Center vachibva vazotumira shoko kune mapurisa mamwe ari padhuze ipapo, but ivo vavo ndo vakuda kuzama kuti vaite sei vasvike ipapo, but zvavakaita ivo vakangoti kana makwanisa kungovaona padhuze tisvitsei shoko, but vanhu vari kuti varikuita sei vari kuvaona. Nai mapurisa, chokwadi mungataura kuti kana mukangoona vanhu ava tiudzei imuchiziva kuti vanhu vakapakata, vanhu vane mabhemba. Saka vanhu vanototya. Tiri kukumbira kana tikakwanisa kakubata mutauro wemapurisa eMidlands baba Isabel, tisvitse nyaya iyi potorwa kamatano nekukasika chopu kana kuchitumirwa katimu rinoenda kakunotsvaga vanhu ava neusiku. Hatidi nyaya yekuzonzwa kuti pane vanhu vakuwara, pane vanhu varasikirwa neupenyu. Ichokwadi mukoma KB, because kana ukapakatamo vanhu hautenderwi. 0713938538 0713938538. Okay, regati mboonaka kuti panapa pane here vatumira mamessages zvikanzi kiki mukoma kanyemba nasekuru Bhozho Epworth ihombe hopefully apa taita vadiki ndinonzi Captain Makaza. Agwadama aiwa kwanhasi aiwa Epworth yavhura hombe. Epworth yavhura hombe. Sure. Murume uyo anopenga, ungasiya mukadzi wako nezvisina basa, achachema chete, mirai muone zvenyu muvhimi anofa nemhuka. Kana Bhaibheri rinoti anofamba nebanga muhomwe rinocheka mwene waro. Anonzi Kedhira kwa Mutare, ndiridziro kafuti katatu kuna MP Mahachi Mutare North. Anonzi ani Kedhira Mutare. Okay. Murume uyo anopenga angasiya mukadzi wake nezvisina basa, achachema chete, mirai muone zvenyu muvhimi anofa nemhuka. Unofa chitumwa netsuro. Iwe Kedhira kwa Mutare. Okay, 0713938538. Nyaya yekuEpworth iyo, murume uyo achambofara zvake, asi ndaona kwekupedzisira ave kutambura, kusiya mhuri yako here vakomana ichitambura kusvika pakudanana nechembere iyoyo. Uri kuziva here kuti aimbotenga mafuta hanzi uri kuziva here kuti aimbotenga mafuta ekuti chembere iyo itsvukire? Uri kumuziva here hokoyo vamunini ko iye akabvisa right, iye akabvisa humhandara chembere iyo, unomuziva here? One day chete mvura yakambofamba nayo ainzi airegere. Ndini Sabhuku Karamba representing National FM pazvipoto, ndini ndadaro.
kwayatangira baba. Yes. Kwayatangira. Tingati idambudziko ere murume uyu kudanana na mai avakati nagogo. Aiwa hakuna tipa remuro. Asi zvakazoita ndizvo zvakakanganisa ichi. Aifana kupinda murudo na mbuya ava nemudzimai wake. Umwe nomwe achompa nguva yake. Kana wafunga zvokuita barika. Balances. Mazuva matatu kwa gogola. Mazuva matatu kuchibaba chako. Zvakaringana. Hanzi landlady vane masasi saka murume uyu aisatombopa buda zvekumhanya itapfoka tatu kuna Sabhuku Jarasi namai Sabhuku ndinonzi Darlington ndakachibata chemuti ndiri kunyazura kuri seko kunyazura nhasi tinotenda Zimbabwe nekusarudzwa kwamaita kaNational FM aiwa tinokutendai hakuna muvhimi anouya nenyama yemombe hakuna muvhimi anauya nenyama yemombe epethi yatove capital city sure moresaika adzimai vangu katatu mai Pana Kachepa ndinonzi General Kachepa kwaDonoro. Okay, General Kachepa kwaDonoro kuri seiko nhasi ndozoti makachibata chemuti kuti dzitsika mwana tsika uri kusekanye lekezani katibve mafara yanitewera. Baba Isabel, baba pati munowirirana here nenyaya yataurwa naGweje yekuti mudzimai ngaende kumusha reporter kwa Sabhuku? Anenge achiripota apa achiti mhosva yaitwa nemurume ndiye yekundiramba aka mukurume anauramba mukadzi akangobuda achibva enda mamaomba but haasi kuchengeta mhuri yake. Ya iyo inonzi kudi iye ndiye kwamambo ere handisi kuziva ndosaka tiri kubvunza kuti tiri kuwirirana here kuti oenda kumusha kana kuti pane dare ranofanira kuenda. Ndiri kufunga anofanira kuenda kucivil court. Kucivil court nekuti asati arambwa anogona kuti asendera pamukadzi wangu ndiri kumuda but kana uchidiri kundida iwe kwamhuri yako nini futi hausi kundichengeta nokuti munogona kugara mese but uchitobhadhira mukadzi maintenance uchimumaintaina but ndo zviri kuitika pauri kana iye ati tichiri kugara tese ndiri kuuya but ndiri kusvikei vana vako vari kusvikei kwamambo inonetsa mhosva inonzi ndei nokuti kuroora kwamukadzi haisi mhosva. Okay, 8 minutes to 12 ndo pafika nthawi pale manje nditenderei kaZimbabwe timbopinda kamuchitoro ziri kuita kudiyana ziri kuita kunyangutana 10 minutes to 10 pa National FM magonatani. Yes, midweek fixtures match day number 24 Kasolaga Premier Soccer League Hey Rangers College irati ndimura manika Diamonds 1-0 dzuro kuRufaro Stadium. Lero mitambo iri kuenderera patsogoro. Wednesday 22 July 2026 Wadzanai Stadium Simba Bora versus Mozi FC, Chicken Inn versus Tel 1 Kulu Veve ZPC Kariba ichabvina kana Highlanders kunyamunga, FC Platinum versus Dynamos kumandava, Scotland FC versus Blayo Chiefs kurufaro. Thursday 23 July 2026 Triangle United versus Ngezi Platinum Stars kugibo, Agama versus Hard Rock Wadzanai Stadium, then Capes United versus FC Hunters kurufaro. No problem. Icho kwadi muri ya Zimbabwe paka ndapindira muri ya Zimbabwe nzvimbo yandinoshevedzera kuti iyo Harare mukoba KB ndanzwa kuti mangwa muchifamba mumugwagwa wandagara nchida kuti ndifambe muchitaura panyaya yecorruption munyaya yezvitupa tine nzvimbo iri mukati meguta reHarare vanhu vari kuchema chiti vanoda kuti turiso zvitupa nenyedzi kuchikoro right asi inzwa izvimwe zviri kuitika mune imwe nzvimbo yandiri kutaura iyi ndakaienda ndakaisvika na 12 na 7 past 12 midnight usiku mushure mezvatanga taudzwa pakutanga ukaenda panzvimbo iyi ukasvika ukanyoresa kuti ndinoda kutora chitupa pane munhu kunze nemunonyoresa apo mabva mapiwa nhamba yekuti mangwana ndio nhamba yamuchashandisa pamunhu wekuzotora chitupa. Okay, gadhi weipapo anenge achinyoresa vanhu anozokuudza kuti ukwanise kuzobata nhamba yako iyi unofanira kuya na 12 dzeusiku kuzomeka sure kuti nhamba yako waibata here ende anenge ari pajuti na 12 idzi ndiye anokuudza kuti right wabata nhamba zvechokwadi uri kumuka uri panhamba iyi mangwana. Okay, akupa nhamba masikati haaziriye unonzi unodzoka na 12 dzeusiku kuno konfirma nhamba yako neumwe gadhi ari pabasa apa ndichosa zvitupa apa na 12 dzeusiku. Ukaona nhamba iyoyo mangwana utonzi wapasa mangwana utora nhamba yako vasina kuuya na 12 okoko vese vanga vakanyoresa nezuro masikati nzvimbo dzavo dzakutengeswa dzakupiwa vamwe vachibhadhara chi mari muno muZimbabwe muHarare ndo mazviri kuzvitika kuzvitupa. muri kuti baba Isabel
nasi na 12 masikati pandinopedza basa handitika ichokwadi ndikaenda ndosvika ndoona security personnel yes ndonyoresa ipapo kuti mangwana ndiri kuuya kuzopinda pa queue yokutora chitupa wapiwa namba ndobva ndapiwa namba asi ndinofanira kuenda 12 o'clock usiku kunokonfirma kuti namba yako ndiyo here aripo ende achakuudza kuti ya ndakuona zvechokwadi namba yako iri kushenda chi ndio namba yako mangwana saka pakunochena ndobva ndozoenda mai time yebasa wakuenda zvako kana pachifurwa na 8 you don't rush aumanye because uri kuza ndiri pa namba 42 yangu nokuti wakapasiswa nezuro na 12 dzeusiku babisapeo saka vanhu voita basa nguvayi asina kuenda usiku ende vanotozviziva kuti ndopa nenyaya yavo pekuti asina kuenda usiku hwese gepu rake riri kutengeswa ende havaendi vanhu mukumakb muharare mune matsotsi usiku ichokwadi ndofa here nenyaya yekuti ndoda kunoona nhamba yangu ndamboenda masikati nenyaya yekuti chuva vanochikuru vaita sei right baba manu Philip Makajo avimbisa Zimbabwe kuti izvozvi zvaapedza shift nenguva dza 9 o'clock achambotenderera endi achazobata right honorable minister vari responsible nenyaya yokuti vanhu vaone madocuments okusanganisira ka zvitupa wozotaura nawo tinzwe kuti dambudziko iri ringapere sei baba Isabel patanga tichitaura nyaya iyi mamessages auya kubva munyika yese hamusi muharare chete aichinangochitaurira nyaya iyo ya 12 dzeusiku Zimbabwe chokwadi 12 pakati peusiku kunokonfirma kuti nhamba yandapiwa na 12 o'clock kumasikati wobva wapasisa kuti saka ndiyo yako mangwana inzwai munzwa baba Isabel message iri pano chezvitupa chakuda mubhadha kwete mubhadha wakanyemba nabhozho asi mubhadha une munyu unobva pastate house apo ita mati muri kuda kurova dhunge mutunge right mukomake ndangotsinira panyaya mukomana uyu vanhu vanotoresa zvitupa vanoziva here kuti kukonesa kutoresa munhu zvitupa zvinhu zvingari zvavanouraya pamunhu ichokwadi 1 mwana wechikoro hakuna kwaanoenda 2 haukwanisi kuenda kunopinda basa usina chitupa vamwe chacho vanatezvara kana vasingazive chitupa chako havakutendera kuroora mwana wavo ndizvozvo anditika madocuments tobva ipapo unobvutisa nyika taakuenda cheko kumaelections kuti taakuda kunovhota nyika yedu toda zvitupa saka kana iwe uchigarira chitupa chemunhu uda kuti nyika iende kupi ndosaka mbhadha wanzi unofanira kubva kustate house uyu alright yes shamu ine munyu yakataura na president Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa iye ngaibude izvozvo ale shamu ine munyu ndiye kwamoko mtsogoleri wadziko mutungamiriri wenyika kanyemba nabhozho muri sei ndatadza kuenda kubasa ndakutonyepa kuti ndiri kurwara nekuda kwechimuti ndinonzi tendai nyamutswa ndiri padziva rasekwa extension apo bhosi wako wanenge wakachibata wechimuti ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza dziri kuitika matimana wose nyika ino inzwai munzwe nyaya yezvitupa iya chamataura chiya kanyemba nabhozho nyaya yezvitupa yanetsa kunoku kwamuzokomba vari kuda mbudzi kuti chitupa chibude yes mbudzi kuti chitupa chite sei but pane mubvunzo wangu mukomakebi mushandi anotoresa zvitupa anobhadharwa naani nehurumende mushandi wehurumende mushandi wehurumende kumbudzi ndiye yes vanotobhadharwa nawo muturi nxube ndiwo ka minister of finance yes vari kuzviziva nyaya yese iri kudzokera kupi kuna honorable minister Kazembe right ndiwo vanoona nezve kuti vanhu vemunyika vapiwa madocumento honorable Kazembe kwataipfapfaidza tiri kumaundi jaro regoreriya pamazowe goreriya tiri paseji paya yes aya minista vana vari kubirwa vana vari kushushwa vana vana zvitupa vanogona kurasika vanowanika kupi vanogona kutotadza kutonyora bvunzo nokuda kwezvitupa mbudzi kuti utore zvitupa kukanosina mbudzi yacho regai pari zvino tidane tishevedze vasabura vedu veFreecon Solar musakoshiwa kuti India National Cricket Team iri mukati mwadziko raZimbabwe India National Cricket Team Tour of Zimbabwe 2026 achabvina ka 3 T20 internationals kutanga Thursday mangwana Thursday 23 July 2026 kuHarare Sports Club nenguva dza 1 o'clock masikati aiwa kati novashuvera rombo rakanaka machevrons eZimbabwe chachaya chabvondoka nhasi paneka
ma-fixtures achaitwa ka round of 32 fixtures idraw iyo yezifa muno Mutapa Cup grand draw round of 32 men's and women competitions. So draw yacho ichaitwa izvo zvikutora kuno kuseezvauto tichava shamu vatosvika tinenge tichizokudzaika kuti draw yacho inenge yafamba seiko yezifa muno Mutapa Cup grand draw round of 32. Rambai makabata kapachimuti kuti dzvi Baba Isabel, fafaidza ichimwe tobva tapinda muchitoro neHedge Solutions. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukadime kufamba mukadime kufafaidza ndiri mukadime kutsudzura. Paka. Esigodini chiri kuti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukadime kufafaidza. Nyaya yakaitika mukasima Esigodini ndeye kuti kune mwanasikana akakwanisa kugara pamba. Haita 21 years asati aroorwa ndokubva amitiswa ndokubva aita mwana. Amitiswa kudaro ndokubva azobuda aroorwa kuende kune nzvimbo yaakaruta mwana zvakare. Achibva adzoka zvakare adzoka pamba akataka kugara ipapo. Baba namai vakashivedzera kuti mwanangu zvinoda timbofamba. Vakaenda muchivanhu vakaenda kumasowe vari vanhu vari kuzema kuti mwanasikana waya achidzoka pano. Vamwe vezera rake vakaroorwa, vamwe vana vadiki vakaroorwa, vamwe vasina kunaka kudarika iye vakaroorwa. Asi yese achidzoka mwana akanaka, mwana ane chimiro, mwana anooneka kuchikoro akanga achigona asi ana zviri kubuda. Chii chiri kumboitika paari? Daniel Oshiwiri Benefo wakachiwemba communication ndokubva vaenda kumasowe ndokubva vaenda kuchivanhu. Asi zvakazoitika ndezvekuti izvo vakagara pasi amai vakashivedzera kuti izvo vaenda kune nzvimbo imwe masowe zvikanzi amai musatsvake zvakawanda, musafambe zvakawanda, musatambisa mari kana kupedza nguva. Mushonga wekuti mwana wenyu aite zvakanaka uripo paari. Haasiri akakonzeresa asi pane akakonzeresa akataura. Mwana wenyu ndiye anofanira kutaura munhu akakonzeresa kuti iye asvike panguva yaari. Amai vachivanetseka kuti mwana wangu akanaka, mwana wangu akadzidza, mwana wangu ane chimiro, asi akataka kumitisiwa ari pamba. Amitisiwa ari pamba ndokubva aenda kumurume ndokunopiwa mwana ndokudzoka zvakare pamba. Amai vakati sei ngatifambei nemwana. Baba vakati mari idzi. Vaenda kumasowe vaenda kun'anga asi zvikanga zviri mukati mekuramba ndokuzoenda kuno mwe muprofita. Zvikanzi amai wangu mauya nemwana panapa ndiri kukumbira kubva nhasi musatambisa mari yekubhadhira kumaprofita kana kutambisa mari yekuenda kudzin'anga. Asi imi migarai pasi nemwana wenyu sokugara kwamakaita ipapa kana akasundukuka ngaatotanga ipapa nokuti mwana wenyu uyu ndokiye upenyu hwake. Ndiye anoziva pakavhara zviri kuita kuti aite asaroorwe kana saite zvinhu zvakanaka. Iye asiriye asanoziva. Mashoko ari kutaurwa nemubatsiri. Ataura nemubatsiri. Kuna amai emwana wacho aripo. Zvikanzi kudini mwana? Zvandaita zvindaroya ndapedza hakuna zvinhu zvinodarika izvi. Mwana achibatira kuchema. Mwana achisvika kuma KB akati amai ndipei nguva ndinyatsosecha ndinyatsotsvaka. Dzimwe dzenguva ari kutaura chokwadi kana kuti zvimwe zvinhu zvandiri kufunga zvina basa pamwe zvitori nebasa but ndipei nguva. Ndizvozvo Achisvika kumba 2 days ndokutora poison achibva afa. Ndobva asiya anyora tsamba kuti kana dai ndazvitaura ndaizorarama sei. Wangu wabereki, wangu baba vangu, wangu amai vangu vandakatama navo, vandakadzidza navo vazivisei kuti nditaure mashoko aya ndatoona zviri nani kuti ndife. Saka baba indafa. akuita suicide. Afa. Mwana endese postmortem zvese adzoka auda unofutsirwa. Handi kunochera makuwa mukoma KB. Hakuna guva rakabvuma kuchereka. Kusvika vauda kushivedzera kuti munhu ngaadzorere kumoshari. Vanhu vakati aiwa mani. Tiri vanhu isusu. Nyaya yekutaka kuti makuva anoramba kuchereka iyi haina kutanga nhasi. Zvakatanga kutara mani. Hatina vakuru here panapa. Masawira vazukuru endei kumberi uko. Ndokutaka kupopota vanhu chipopota. Vamwe vakupotera mufi. Iwe Jennifer, iwe Rokadia, iwe Lilian, kana wasarudza kuenda kuvafi, inga wani wakava mushonga wega. Chiita kuti uzororeka, wewe uchiramba uchitambura. Vamwe chiita kuvabereki. Masawira, vana baba mimi mnakuramba nemwana here. Vatera zvavari kutaura. Handi kugwa mukoma KB. Nguva yakapopota Masawira. Vakatarisa mukoma KB musikana ari mukofini. Ndokutanga kuyeredza musodzi. Mutumbi chituna chakuchema. Mutumbi chitaka kuchema chaka kuyeredza musodzi. Vanhu yabona zviri kuitika, mutumbi uri kuyeredza musodzi. Nguva yakataka mutumbi kuyeredza musodzi anochiti mutumbi uri kuyeredza musodzi. Baba vachibvatiza parufu. Shedzai baba vemwana vaone, baba vemwana vachawanika. Shedzai baba vemwana vaone, baba vemwana vachawanika. Kusvika vazowanika vakarara pane umwe pasi pomwe muti mumvuri.
vachiti ndiri kurwadziwa ndiri furo mwana wangu. Vanhu vakati vatsvage vakomana, munhu anozviuraya. Onai mwana uyu, mwana anga akura, mwana akadzidziswa uyu. Baba vari kurwadziwa, baba vachibva wauya. Saka ntsvagai mubatsiri. Ndobva vatsvaga mubatsiri mukoma KB. Mubatsiri manje haana kuuya pakubatsira pari mubatsiri. Munhu anotori hama yevanhu ava. Anga aripo apa, parufu apa. Akazama vanhu vakawanda vaimuona achita seunzi. Arikuda kuchema here? Arikuda kusvikirwa here? Zvikamubata ivhari kumasoro kudai. But vanonzwa munhu achingotura befu. Kuti pane zviri kuda kuti kamari zviri kumusadza. Zviri kuda kusvikira tuku zvabuda. Ndokufamba kupinda muvanhu. Achipenengura vanhu zvese kuti unopinda muna vanhu vakawanda ka. Munhu anenge wasikade uchimurovera pasi kudai so uchivhura road. Uchivhura road. Nguva yakabuda mhepo iyi. Ndo yaichagwa baba. But baba haana kuonekwa nemunhu zvake. Baba vakazoonekwa vakarara nemunhu akabudirwa uyu ari parufu uyu. Hey, nguva yaichagwa baba. Ndo kusvika zvikanzi nditeverai. Munhu uyu aitaura ari mwanasikana afa. Achitaura pemunhu weukama, but ukama hwaibuda pamunhu uyu hausi ukama hweropa hwekuti tingati munhu angabude apa. But yeye mhepo yagara. Handiendi pasi. Hamundifutsiri kana ndisati ndasiya ndapupura. Zvandakataudzwa, amai vangu vanoda kuziva chokwadi. Ari kutaura achiti mai vangu asi asiri akafa, ende asiri mwana wavo, mwana ndiye akafa. Asi ari kubuda pamunhu achiti amai vangu takaudzwa pamwe chete muprofita wangu ndakaremerwa kusvika ndafa, asi handiendi amai vangu vasingazivi. So zvaakataura ndezvekuti handiendi amai vangu vasingazivi kuti tanga tiri babarika. Chiregai nditsvaga murume wangu. Apo mwana ari kubuda abuda pamunhu. Zvikanzi havasi kuonekwa aishidze nezita. Ari kupiwashi. Ari kupiwashi. Ataure zvatakaita panzvimbo yakati musi wakati. Ataure zvatakaita panzvimbo yakati musi wakati. Handiti ndakamechiswa ndiri pano. Pandakazoenda kumurume ndonyaya yakandidzingisa nokuti kwandakanoorwa vakazvibata kuti mwana wokutanga wandinaye ndiwo baba vangu. Akomana. Saka kugara kwose kwandaita ndiri pano, baba vachiti gara pano, gara pana pamwana wangu, kuroorwa nguva ichakwana, mhepo dziri kuti tichada kuti ushandirwe. Vaisimbisa chikodzero baba, amai mukangoti ponde, tanga tisikanyari nokuti takajairana kudhara, mwana ari panapa atori wababa naamai vake. Ya, zvakaoma. Zvikanzi vari kupi, zvikanzi aiwa ndovaziva paari. Uyo mukoma KB, uyo, kuenda kumwe kwakakuda rwizi padhuze. Kwakakarara baba wakatorara mujecha. Unoziva kuti mujecha kuna jecha rekuti ukarara mariri hausvibi chero kwapembe dzakachena. Ndo pakakarara. Ndo pakanonyukurwa zvikanzi washi. Muka hanzi unoudza mai guru. Kuti wakaitei kwandiri. Uchipedza kutaura ndinovigwa mani. Ndoda kuenda ndakachena. Ndoda kuvhurirwa nzira yangu zvakanaka. Munhu achingopedza kuda zvikanzi nemamwe hapana tipera. Munhu iye hama yaani panapa munhu. Aoneka kuti iye hama yekupi? Iye hama yekumurume. Kwa baba. Zvikanzi kana iri hama yekumurume angafumura here kwamwe wake kudai so. Hazvite. Ndosvika zvinhu zvadira. Vapedza kudaro. Zvikanzi imi mambobudira moita nezvei. Zvikanzi haisusu basa takatinoshandira. Kana mchida ngatipinde mumatare. Ivo pano veukama vese pindai mumba. Papa ndokunoti mumba yeukama ungada. Vanhu pavakapinda mumba umu vakapinda vachiti ivo vari kupindira nyaya iyi chete ya baba. Teni oroshi wiri beautiful vakachiwemba kibidi kyasha. Hati reporting to the angel. Ndosaka ndapasaka chigari mukoma KB. Vakuru vanoti ndima kamondudza tsumo yekuti kana mugoma kwanzi mukuita sei ndomukusangana nehowa munoti kuita sei? Mukutandanisa makudo. Mukutandanisa makudo. Ndomukuita sei? Ndomukusangana nehowa. Waenda kutesa gudo but unisangana nehowa kuti wana chikafu. Varipe pamukoma KB. Makabuda varume vanokwana kuita 3. Vakarera nemwana. Vana baba. Kusanganisira baba nyakubereka. Makazobuda vamwe wana baba munini 2. Vari vadiki kuna baba. Vakabuda Bati mubatsira kashiradzira kati. Varume vandikupe mhosva. Mhepo iyoyo yakagadzwa nababa. Vaitoda kuti kuite umwe munhu hwana anobatwa nemwana uyu. But zvakaramba kuti mhosva iende kwaari. Iende kwaari. Vaizviziva kuti zuva kana misi zvinogona kungobuda. But mhepo yavakasengere kuti panofanira kubatwa umwe munhu 1 ende andikureverei nhema. Dai munhu yakagona kubatwa angasingabudi kujeri. Baba vairoverera zvokuroverera zviya.
ende andikuudze kuti kana dai baba mwana wayo asina kufa baba wayo musiya paito buda vana vaviri vatatu pano ende mwana wayo angasingaende kumurume ende kwaakaenda mubvunzei pane mimba yakabviswa paigenya nemurume yaakaita ari kumurume iyeye pakabva mimba iyoyo ndo pakatsogwa nyaya zvichibva zvabuda kuti izvo haangaiti mimba chikonzero midzimu yemune yaramba mimba yaanayo ndeyababa vake asi aina kuda chinzi yababa vake yakabuda chinziso pane kutsamwa kuripo kwekutamba kwaita mwana wena baba ya baba vachibva vachivedzera kuti baba mukoma KB vakaenda kudanga vakati ndakafamba nemwana wangu kakawandisa ndakafamba makawanda ndisingavhunduke kana kutya ichokwadi ndaizviita asi handina kwete kamboudzwa kupinda mudanga kuti ndikukumbira mutore mombe mbirizi ngasitorwe nemunhu uyu mubasire ende asi chandiri kukumbira ndechekuti ndiri kukumbira kuti anditorerewo mushonga iwowo nokuti izvezvi kubva zuro pakafa mwana uyu munina wake ndiwo ndakatorota ndichida bonde naye nezuro asi inini handiite zvokurota ndoita fefe yakutaura nemwana achibvuma asi kurota kwandikamuita nezuro zvinoreva kuti vanhu muchiparara panapa ndakutotanga kutomuita mukadzi harambi ko baba vaiti mubatsiri ngaandibatsire kuti abvise mushonga vakautora kupi vari kuti ivo pavakautora vakautora vari kubasa vachisevenza vakaudzwa kuti ndowe raki but raki iroro rine zvakawanda zvarinokwezva vari kutozviti zvakare inini pachangu handichakwanisi kufamba usiku chese chinofamba usiku ndikangosangana ndiri kuti alaki ndosangana nazvo kana nenzou chero nenzou kana nesumba havangopindi makaipa mwemwe vanosangana nazvo saka wangu ndainakirwa ndichitambidzana nemwana wangu asi handichada kana mubatsiri achikwanisa ngaatore zvake saka mubatsiri akakwanisa here kubatsira babava ndokwakabuda mukoma KB rinonzi gondwa waturuka chinova chinhu chandinoda kutsiura kumhuri yeZimbabwe kuti nyaya ikabatwa mbavha muvhileji kunyange makabirwa vanhu 16 munhu akazobatwa nakanyemba abira kanyemba hamusviki muchirova vanhu vese muchitora pfungwa dzine kudziunganidza kuti saka ndiye akandibira ipapo munogona kusungirwawo mahara nyaya yandiri kutaura ine vakomana vaviri vemufamily ne1 asiri mufamily vakatosungwa nemapurisa kuescotini varova baba ava vachiti mudhara waishandisa vakadzi vedu hish but vakamurwa kusvika pakukuvadza kutaura kwandiri kuti baba vari kunze havasitokwanisa kana kudya vairohwa shaya idzi dzega vamwe vacho vaitoda kuvakuvadza vachiti muteso unoshanda iwowo betati kubvisei vachivagwina munhu wandiri kutaura ari muhospital asi kukwanisa but vandiri kutaura 3 vakatosungwa but gondwa wakatorwa mwana akavigwa mushure mekunge nyaya yabuda pachena yes mwana kana kuti mushakabvu akazokwanisa kuvigwa zuva iroro mwana wandiri kutaura ndiri kukumbira vagari weexgotini munhu akavigwa kunosvika kumapasi 7 dzemanheru vanhu vachishandisa matoshi hei pasi 7 dzemanheru pasi 8 o'clock manheru akavigwa vanhu vachishandisa matoshi vachiti hazviti kuti avaite kwanzi guva kudai semukoma KB 2 minutes guva ranga rapera kwanzi taichiona sekunonzi iye mufa ritocherawo mafambiro aita badza kana mapiki nemabhidha kufamba pasi apa vachichera but guva ranga richiramba kuchereka veukama vari kuti kudini kusanganisira amai vemwanasikana uyu amai vemwana mukoma KB kana kutaura chavo chakuka havakwanisi vari kuti panapa ndaigara ndichirwara handitozivi apa mwana wangu ndiye wandaigara naye kuti ndizive kuti acho ndisira mushonga here pamwe ndiyaindirwarisa here nokuti ndanga ndiri babarika ndanga ndisingazivi veukama ndo makabuda vana vamwe manje vakanorowa baba ava hey! Motivational quote of the day mafara yara videra chikungu tiri kumapasiwa kana coach Brian Ngosi ari kuti kana amwewo anifamba woka palibe chinatazisa kakuposa kana amwewo anifamba woka palibe chinatazisa kakubudirira right bviribenyi nakuma kwa bzene kana bziribzo bzinenge bziripo palibe bzakuita lamba urajikirira unifika basi kana amwewo anifamba woka palibe chinatazisa kakubudirira bziribenyi kana kuma kwa bzinenge kabziraita kana bziribzo bzinenge bziripo palibe bzakuita lamba urajikirira unifika basi even those that walk alone can still make progress. It is not easy, but if that is what life has to offer, keep moving and smile on. If even those that walk alone
can still make progress. It is not easy, but if that is what life has to offer, keep moving and smile on. Yes, kuchokera kuna coach Brian Ngosi. Kana avo vanofamba vega hapana chinovatadsaka kubudirira. Zvisine inokuoma kunogona kakunge kwakaita kazvino zvinoda kungoshingirira unosvika chete. Kune avo vanofamba vega hapana chinovatadsaka kubudirira. Zvisinei nokuoma kunogona kunge kwakaita kazvino zvinogona kuitika zvinongoda kungoshingirira unosvika kachete. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna coach Brian Ngosi. Mafarira video rachikungu ya nsiku yarero uno 6 minutes to 10 ndo pafika nthawe pare manje. Mati kudini Baba Isabel? Kana mozogara Mathias. Is akutumwa nedenga kuita zviro zvake. Saka pesa panga singatumwe nedenga. No, zvine mastage. Aitumwa but zvineka kuwedzera. Okay. Kuti iko zvinozwa pachikero ichi wakupiwa mendro A, wapa chikero ichi mukaenda ku World Cup. Kubuda kwadzaita maipiwa zvinoenderana neni. Apa zvakupiwa Mathias ka. Saka izvozvo Mathias ari pa percentage ipi? 99 points. Yeah? Asari kwa nima seconds. Kupinda mu 100. Kupinda musabara nedenga. Abva ndifungisa baba ndichirova hosana. Naina matandiri mukereke kwa mugoti. Right. Ndandiri pa goko apa. Sanga nogurire pa mabhiza. Amai. Baba, tanora wedza chitope. Tichirova ivhangeri shoko yaMwari. Ndo pandai kudzetiri mwezi watakazopinda mwe mupanye kuti muna mato. Pandakaipa ndiro nemaplate zvakadona musherofu. No vibration yedenga. Apa karwa chidwa. Pati chichakazoitika neBaba Isabel. Nasi tutowedzera waona sei kuti zvadzikira. Une mwere. Une mwere. Bosi yakasiyana. Ndiri kuona chikero chadzikira. Aiwa. Iwewe grade yauri ndiye pasi ndoyo uri kufungira ndoyo ndiri. Baba Isabel. Aukwanisi kuona zviri padiri. Baba Isabel. Muri kuti grade rangu ndiri pasi. Are you sure? Tamu yamcheri. Are you sure? Amene pane zviko. Are you sure? Akangomaka. Izvozvo ndipinde mungwambiti yedenga. Ungapinde muchenyero. Ndikurove izvozvo. Uda kuti hati. Hati. Mira. Uda kuudza nyika kuti chi. Inini manje ndinozofamba nevatumwa. Yes. Ndikati wana chiremba apa. Ana baba Grass apa. Baba Katsiru apa. Baba Moze apa. Kwanza baba Owen apa. Yes. Owen pa Velvet. Pa Velvet. Right. Ndo unganidza vatungamiri inini manje pavanenge vachitsika ndichitsikawo ipapo. Baba Katsiru akatsika nditsika, baba Owen akatsika nditsika, baba Moze. Iwewe unenge uchiteera patsoka dzako. Manje ini ndenge ndiri pamberi pavo. Saka ndiri pamberi pavo. Saka uri kuti kuita sei? Kanyemba na Bosho munondigonera boys ndinonzi Oswell pa Mondoro imboitewo ka road show kunoku ku Mondoro nokuti mabatirwa anoitwa chimutika ku Mondoro hana kumira zvakanaka. Ndimwe nyaya. Ndimwe nyaya. Irida mai. Mondoro ka? Mondoro iri kudiwa. Iri kudiwa Mondoro. Hisi takamboenda papa chirowa to. Right. Tikadarika nepambaira apa. Ndizvozvo tofana kudzokera zvakare. Pose karuwa Mondoro chegutu takaenda kunoburikira kugokwe. Kugokwe. Chimutichi. Maluva mujaji pachikwana wa Gonatani anesu madondo kuchitungwiza pamwe chete kana mandebvu mukoma Patrick Mandivenga ndozoti munenge makachibata chimuti munguva shoma iri kutevera tinenge katichitaura nevasaura vedu veLifestyle Motors proven performance asiregai timbonzwa kamuterere ari parinhare pa 0713938538. Hello pa National FM. Halo wakadiko KT. Ndiripo makadiko. Ndibaba Purita. Aleki Gweja. Hanzi wanzwere sneta ana gogo. Hanzi ndakaraskirwa ndakanonoka kukuona igogo. But murume atinyadzisa handizvo zvinoitwa kana uchitabarika unoriita zvakanaka. Ndizvozvo chaizvo. Munhu uyu mudzimai uyu ndowatoda kubatsira handiti. Mudzimai handiti anokumusha uyu. Ane kumusha hongu. Ngaende unoripota nyaya yekwamambo kumusha kwawo. Alright. Uyo otumiwa chikonzi samasamanisi osungwa woenda kumusha uko otongonzi shamari. Wona zvauri kuti kana usiri kuda mudzimai bvisa gupuro. Nditi. So muri kuti mudzimai kana achibva kuMount Darwin oenda kumusha unoripota nyaya kuti ndozvo ndakaitwa nemurume kudhorobha. Yes, because kudhorobha kuno kushawa kutsvaga mari kurarama kumusha kwedu tinako. Okay. Ko kana vakarorerana kuno kuHarare vanofana kuenda kumusha futi. Ufane kuenda kumusha kuHarare handiti kumusango kama tikaya kumusanga basa manje. Munhu anokumusha ndikamukuona vanhu vari kuSouth Africa vakunzi dzokai kumusha vari kudzoka. Okay. Hakuna munhu asina kwaakabva. Mozongora anobva kugokwe. Ini ndobva kuRushinga. Kanyemba anobva kwaKanyemba. Okay.
nyaya yacho ripotwa yoenzaniswa ipapo kana asingade mudzimai zvobuda pachena obvisa gupuro asi potowa nyaya yekuti kowana vanochengetwa sei. Uyezve chechi2 kumapurisa inofanira kuenda dai kuti mukadzi wane muchato gogo vaifanira kutosungwa kuti matora murume womunhu vaifanira kutobhadhara vaifanira kutobhadhara matora murume womunhu. Ndo maonero yangu enyaya iyoyi. Aiwa, tinotenda regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini ingoti turu vaviri vatatu. Ndisati ndati turuka ndoda kuti nyaya yababa wokurombawo kutaura chikwadika pakati wakatorerwa go back to sender asi itori pahalfway. Okay. Ndosaka sikuda kudzokera pambapo wakatorwa go back to sender kati saka kana wachida kupenyuka ngawaende kubira uko nyaya iperi. Vanongotsvaga imwe mota yekuhoyo kutakura iwe siyana inotsvaga imwe mota yekuhaya uende. Right. Nyaya yogadzisa yopera kana wachida kurarama asi kana wasingade vari kutorwa pasi vachatofa nezvinhu zvavo izvozvo. Aiwa, tinotenda ndofunga vakatoteerera vakatochibata chimoti izvozvo. Right, ndoda kungoti amai Purity Gweja mai kuda kwasherushwaya Zvai Mazai Victor Katiyo Tinashe Gotora Beren Madzivanzira Mr. Intelligence Lenton Shingoma Baba Simba Baba Namai Chimbowa Constable Fori Chigogompo Mainosta tichaona makuerere ndoda Raisa Chimutondo Ketina Chimutondo Greatest Chimutondo Paradzaite Kude Major General Fidelis Monda Shungu Bende Pende Mauvin Chapeama ndoda zvekare knowledge kawa Godfrey Kapikinyu kanzira parengeta kanzira Chidzura munesi matikiti ndoda kuti munditiro 413 wokutanga ndizivai Mazai. Zivai Mazai, Zivai Mazai, Zivai Mazai. Boss Karamba pazvipoto pachitumbi zako. Boss Karamba, Boss Karamba, Boss Karamba. Victor Katiyo ku Robert Farm. Victor Katiyo, Victor Katiyo, Victor Katiyo. Po rikiti vo katingotora kamutereri mumwe chete. Hello pa National FM 0713938538. Hello pa National FM. Masquera sei. Tasquera masquera sei. Nekwa unoroja kuti taite chiringa kudarana neroad. Asa mwana tinazirana varume itkai mwari. Kale mimi madzimai itkai mwari. Aiwa, varume ndimanyanya itkai mwari. Ambuya vanhu vanesikise chakuti. Murume uyo ane techi chakuti. Saka anofana kushika mwari ndiani? Munhu mukuru. Murume itkai mwari kuti mukadzi wako ari kumusha uziye kugara wakazvichengetedza usaite chiringa. Gogora ndiwe waitofana kudzora mukomana uyu. Aiwa, iva ambuya vapo vakanati vachembera vasina zvikwanisiro zvaifana kukwana mumiri mavo vaifana kusaga sekuru vesaizi yavo. Saka ndiwo dambudziko. Saka gogo ndiwo dambudziko. Apa muri kuzwa Cosmas Kamoto zvaari kutaura hanzi amai ava vakasiyiwa nemurume ngavauye kuno ndavawanira mubatsiri. Aiwa kuti vachokwadi gogo avo zvavakaita hazvisise dai ndanga ndinini vari baba Nosa hapana ofisi yandaisiya kuno vamhangarira. Ndaitangira kuofisi yajere kukepi ndoenda kuofisi yamufari ndoenda kwaamaka hamazi ndoenda kwabhosi zvemunyati kwese kokune chino mhangariro baba Nosa vanditadzira. Kwese ndozopedzisira kupumoteki kwaamapfumo hamanje kwaamapfumo ndoenda kutema manje. But dai manga muri mimi mune murume aita izvi maiita sei Mainosa? Ndainomhangara inini kacho kwati ndainomhangara kozi kana kuenda kwasekuru aiwa kwatakaenda kuroti jowa musekuru azi chiko kuti weshe muchida kuita sei? Muchida kuita sei? kuvaendera mbuya kozi ndina mbuya vanondiremera isaizi yangu asi andogona kuvaendera kozi ndikavaendera kwachiremba simba vanokwidibira mbiya vanogona ngondinyeta kuti Mainosa ndakushandira ivatinyepa beta kwasekuru Musundagore vanosekuru Musundagore ndoenda hanyi ndoenda ya zvinorwadza. Zvinorwadza kanyemba kozi ndinenge ndakachengeta murume wangu ndiri kumunza uko ivo vari kufadara shamba dzapusuka nato ndinanguza chokwadi hadziti chekujairwa pamurume wangu. But even kana mukaripota ko kana murume wacho akadyiswa muita sei? Ndosaka ndikuti ndoenda kwasekuru Musundagore kuti baba Nosa varudzizwa zveblack zvavakadya izvi zveblack. kozi singakuti ambuya vari kuyazogogodza kuti kukumbira mari yerendi vari kuzoti munhu ane mari yerendi ndiye wakavharira aende unobhedha magirini ngatibhadhare renti. Apo mudzimai paanga achitama murume kutobuda kutobatsira kakuti wardrobe ibude. Kurarisa kuti wardrobe ibude kunzoti atoti mai mwana dzokera titaurirane ari kutokuchidzira kuti hanzi handei apo ari kuonekwa achienda kumashopu
kuti saka pandikutaura neni ndakutosika kuovaziuka nekuti murungu wedu atotatende mutora baba vauye kubasa vanhu vadatigara kodika mai manje zvisikirege vatautende munovatora vauye kubasa babava nekuti kugara mumbomo vari kunoti pambaa pane tashopu pane maloja asi hazvisi zvavo zvichapfuura komadi kutotora mudzimai kuti awane basa pane kutora murume uyu aiwa murume kazi ane dambudziko akawana basa ari kubhaziva kuti mhuri yake pati kumutora pati kubafamba naye kamukuti tikungonyarara here tidatofamba naye nakonstable gwenya tinauta naye kawabatsiri aiwa tinotenda maita basa mainosa mukomborerwe vedu vendinefunu ndinokudai nese get well soon mama nosa aiwa ndinopora sharp mapata basa tinotenda maita basa baba Isabel vanenge vachidaka kukubatai munobatika sei icho kwadi muri yaZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata manamba dzangu dzisina chipombero namba dzisingadya dzisi namba dzinonhuhwira inamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 musabipa musafuna private number musatambira padzere kungofona iya basa pachisvika tobva tasvikika mapata basa ni mchemero wakanyemba bonzo na Washington Maremera aka Boshongora tigumaneka mangwana Thursday Madness tichakusiyanika na Rapson Umali ndiye anenge achicheza naye mwekapata hora za 3 o'clock inde ya Umali baba dunia utekwateko pamusoro utungaviri apo lero uno aramenya bzake takini Umali afulani bzakusenzeka mawana mawana tanga